Manheru akanaka varanda veZimbabwe. It's that time again for Now Break Mvet. Munhu wese munyika anoda pokugara. Kanzvimbo kake kekuti anogona kuvaka imba yake kuti achengete mhuri. Dzimwe nyika dzinotoita zvekutovakira macitizens avo dzimba. Asi isusu muZimbabwe medu zvatinongoziva ndezvekuti mashefu anofarira kuvakira maroom e23 bedroom house vachitadza kuvaka ka 2 room kemunhu munyika. Isusu tinotozvionera tega kuti tivake dzimba idzodzo, kutobuda dikita, kutotsvaga basa okushanda, kutenga mamaterial, zvidhina, cement, togovaka imba yedu. Hazvina kuipa hazvo kuti tizvivakire tega. Munhu anofanira kushanda nesimba, kubuda dikita riye kuti avake imba yake. Asi zvakaipa ndezvekuti apedza kuvaka imba iyoyo, kaunzuru kana kuti hurumende youya yogopaza imba yese. Apa imba iyoyo yakamubuditsira mari nedikita. Regai titarise kuti nyaya yekupaza dzimba iyi yakabva nekupi. Patanga tiri kusvika kuma-elections e2013, junta rakaona kuti richadyiwa zvakasimba. Saka vakagara pasi, vakabva vawirirana kuti vane mastrategy ekuwina election vangaite sei. Vakatora mastands mumadhorobha vachishandisa zvinhu zvinonzi mahousing co-op. Mahousing co-op ayo anotongwa nemashefu emujunta imomo, vachitoudza vanhu kuti vatore ivhu recouncil nerehurumende. Ndo patakatanga kuziva vaya vanonzi maland baron. Asi mafungiro avo zvakatovabatsira pama-elections e2013. Tichataura mapoints 2. Rokutanga, junta rinoziva kuti vane basa base ravo rakasimba kumamishoko. Vanongoti mukasati votera hatipe chikafu kana kuti mbeu. Asi mudhorobha havana chitsigiro. Saka kuti vagadzirise nyaya iyoyo, vakangotora vanhu kubva kumusha kuye, vogovapinza mutaundi, mastands aya, vatochi mavoters muconstituency iyoyo. Regai tipe kamuenzaniso. Kana junta rakadyiwa muvote tongoti ne 7,000, muHarare mwemwe ndo magaps acho 3,000, 4,000, 5,000. Zvavanongoita vanongotora vanhu vaya kumusha wavaunza muconstituency imomo, vakupiwa mastand, vakutonzi vakuvota. Pakupa vanhu ivhu iroro papoint reach 2, vanhu vacho havachakwanise kusavhotera junta handi, nekuti vakangodaro chete vanoita sei, vanodzingwa ipapo paivhu iroro. Apa vanenge vatovaka imba, saka mari inenge yatopinda muvhu. Saka pakudaro junta rinotoziva kuti vatotenga munhu, uyezve munhu iye achatovavhotera chete, otherwise vanochatodzingwa zvechop paivhu iroro. Vateveri, kana muchiri kuda kuziva kuti varidzi vemaco-op ivavo nemaland baron ndevanani, tarisisai kuti paflag yeZimbabwe inowanzwa kuiswa pamaco-op paya pane flag reparty ripi rinoiswa nechepaside papo. Dziri 2. Pane flag yeZimbabwe neimwe flag inenge iripo. Kana musina kuona izvozvo, tarisisai mazita emaco-op acho. Boram Gate kuGlenville, Gracelands kuKambuzungu, Mujiba naChimgwido paMpopo mapo. Saka zvitori clear kuti maco-op ndeyejunta. Kuedza kuratidza vanhu kuti hurumende pane zvairi kuita, vakaudza minister welocal government kuti vamise maland baron. Hanzi pane maland baron 15
akasungwa asi hatina kupusa zvinhu. Toziva kuti vakasungwa vacho tumajunior zvavo, vakuru vana shefu vacho hapana kana 1 anosungwa. Pane varume 2 vatinoziva vakarambwa nevakadzi vavo, nyaya dzavo dzikabuda munewspaper nepasocial media. Isusu zvedu vana Povo takanyatsonzwisira nyaya dzavo dzakabuda ipapo. Wokutanga akanzi akawanikwa nemastand 115 padivorce settlement ipapo, which 2 hanzi anga ane mastands mumaguta nemataundi 19 muZimbabwe. Maland baron aya vanotora ivhu riye vogoverwa mastand ma200, 300, 400 meters vogotengesera vanhu vachishandisa zita remahousing co-op aya. Mari yacho inotangira between 2.5, 3,000, 4,000 up to $6,000. Vogowedzera mari inotangira pa $10 to $50 pamwedzi yavanoti iri kuenda kugadzira maroad nemagetsi. Tikatora calculator toti land baron ari kutengesa 100 mastand pamwedzi $5,000 vachibhadharisa vanhu $30 levy. Tonyatsoona kuti mbavha idzi dziri kuita over $503,000 pamwedzi pega pega. Kokuzoti kubulawayo kana kumutare kana kugweru tiri kutaura nezvaRarare. Saka taakuziva vanhu vakatanga nyaya yemaland baron, asi toita sei kuti tigadzire? Point number 1, isusu vana veZimbabwe kana tichiri kufunga kuti junta ratinoziva rakatadza 37 years dzese idzi ichatanga nhasi kuzogona, ngativhurei maziso. Rambai kutenga ivhu rinotengeswa nepolitical party. Mastand anotengeswa necouncil, kwete nekamunhu kakapfeka t-shirt ine face yemunhu akazvishatira achishedzera slogan. Council inofanirwa kumbomira kupaza dzimba dzevanhu. Dai zvavo vakatorejista imba iyoyo kwakuchaja marets nemataxes zvavo. Council anti haina mari, saka pakubhadhara marets and taxes varidzi vemba vanenge vachibatsira council. Uyezve kana vachida vanogona kubhadharisa mafaini padzimba idzodzo dzakavakwa mumastand iwayo kuti mari yestand idzoke council. Point H3, council ngavapote vachitarisa mastands avo pasvondo pega pega. Zviri nani kumisa munhu imba yasvika pafoundation level than kuti apedze neroof zvese yogouya ichipaswa. Point number 4, sungai vana shefu vacho. Kana muchitadza kusunga nekuti vari kuchengetwa nejunta, kandai mazita avo papublic platform nemaproperty avo avanawo. Vanhu isu togoenda kumba kwavo kuBorodale ikoko tione kuti vanonakirwa here. Pakupedzisira varanda, zvinorwadza mufungi kuvaka imba ichipera ugotarisa ichipaswa. Junta riripo iri harina kana tsitsi nezviri kuitwa. Vanhu ngavazivi kuti muZimbabwe hapana chinhu chinonzi mutemo, rule of law. Kuti munhu atedzere mutemo kana akutenga ivhu zvinonetsa kana junta rirungotora mutemo iwoyo uchigara uchingochinjwa uchichinjwa zvichienderana nekuti shefu wacho ndiani. Dai ndiri inini zvangu ndaimboti chimbomirai kutenga mastands kusvika tagadzira nyika. Kuedza kuvaka chinhu muZimbabwe nehurumende iripo iyi zvakafanana nekuenda kutsime kundochera mvura nebhaketi rakaborwa borwa. Aiwa, tsvagai rimwe bhaketi musati maenda kutsime. Ndo panoperera nhau dzaBread Vet. Kana mafarira zvandataura, muda kunzwa mamavideos angu, endai paFacebook page yangu Bread Vet kana kuti paYouTube channel Bread Vet. Ndatenda.